Nhasi tiri kunoko Kumabvuku uko kwataenda kunoona muchinda anonzi Misheck Hazviverengwi. Misheck Hazviverengwi uyo ane makore 45 ekuberekwa ane dambudziko raakasangana naro ari mwana mudiki, dambudziko rikaita serakapera, asi zvino nokukura dambudziko iri radzoka zvakare. Aiwa, tichida kugamuchirai zvakare pano paSen TV, channel yamunofarira, channel yamunotsigira nguva dzose. Chikurudzira kuti kana wanga usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, hande tinofollow our Facebook page rakanzi Sen TV. Nyaya ya Misheck inyaya inorwadza yatoda kuti tingatiri tinokurukura nehama dzake nedambudziko raakasangana naro. Ayo, hande tinozvionera. Titambire vaenzika chokwadi tinofara makadi bhuti tiri nani kwakadiwo kuno kutiriko tiri vapenyu tinotenda Mwari vari kutichengeta. Chokwadi vatete tine nyaya yatakanzwawo kuti yakaitika kuno, nyaya yemuchinda anonzi iye Misheck Hazviverengwi uyo ari kunzi ane makore 45. Ungada kuti zivisa kuti Misheck chii chenyu? Alright, Misheck mwana wangu. Alright. Alright. Mwana wenyu kama wakanatsomira sei chaizvo? Alright. Mwana watete. Ndaziye mwana watete vangu. Alright. Saka kana ini ndakamira pano ndiri mai. Muri mai vake. Ndiri mai. Chokwadi. Ungada kuti tsanangura kuti dambudziko rake chairo rakamira sei uye rakatanga rini? Uye zvakanga zvakaita zvii zvakakonzeresa kuti dambudziko iri ringe riri rinotanga? Alright, dambudziko iri rakatanga pane nguva, pane makore chaiwo. Nokuti ndinorangarira ndichikura, Misheck mwana wangu ndakakura naye. Iye ndiwa 75, ini ndichizoita wa 81. So akanga ari grade, indakanga ndiri grade 3, ndaitogara pano pananhere pa number 10. Ari grade, ndaive grade 3, iye aive form 1. Saka chakaitika ndechekuti takasiwa pano tiri vaviri. Ana tete vaenda kumunda, bamukuru vaenda kubasa, nevamwe vanga vaenda kumabasa kwavo. Saka nechekuseri uko kune kusinki ndokwandaiswa maplace ndiri. Saka nechepazaside apa paive nemibhanana yakangowanda wanda yaive iripo. Saka mubhanana mai vene chikazi chaive chirimo. So chakaitika ndechekuti iye paakabuda mumba ndobva atoona chikazi chiya ndobva ati ndira kuchitema. Saka zvaakaita manje akapinda mumba akanotora rekeni akatanga kutema chikazi chiya achitema nerekeni. But chikazi chiya ndichiri kurangarira ndezvekare hachina kuenda. Iye akamva ati hachina kuenda, manje ndira kunotora, ndofunga kana pfungwa yacho yakaita kuti rege ndinotora chimwe chinhu chihombe chakadarika rekeni ndichibvise kana ndichiteme kana ndichiita sei handichazivi ipapo. Saka kuti apinde mumba, kana ndichanyangarangarira zvakanaka hana kuzofamba kuti apinde mumba maifanira kupinda, akazongogumira kumira nechepadhuze patoilet pastube apa. Haachafambi, haachadii, zvangomira zvakadaro. Saka inini semwana mudiko ndakangozongoenda kuchikoro because ndaipinda masikati. Vanhu vanga vasipo ndakasiya zvakadaro. Pandakazodzoka zvekumafour ndakangozodzoka mumba machase mave nevanhu vainzi vari kurapa Misheck ari kurwara. Saka ini ndakatozovatsanangurira kuti zvadaiwo panga musipo. Nokuti ndopakamba angotanga kumira akadaiwo zvokuti kuti aise step kudaiwo kuti adaiwo zvakaramba. Ndopa zvakangotangira ipapo. Alright, so dambudziko raakaita ipapo raiva rei? Kufamba here, kutaura, chii chaicho chakanyanyo dambudziko rakazoita kuti vange vari vanoona kuti mwana atova kurwara? Ndezvipi zvaisiita zvaakanga asingasaita after incident yechikiti? Akanga asisakwanise kufamba. Akuita seanoita kunge anongoti marute, akungodzika marute kutoilet. Kunzwa kwandinoita kunonzi akatombogara mwedzi wese asingaende kutoilet, asi achidya achimwa mvura, but kuenda kutoilet asingaende. Saka akazombobatsirwa zvokuti akati aende kutoilet, vakamupusha kuti aende kutoilet, kumusumudza kuti aende kutoilet,
aindotya kutopinda mutoileti macho zvokuti aigonomba atongozviitira ipapo, asi akazorapwa zvikapera. Aive form 1 paakazviita, akatodzokera kuchikoro, akatosvika pakutonyora form 4 yake akapedza, akatowana basa, akatotanga kushanda, akatoita mhuri yake. Ndobva zvazochidzoka futi. Zvobva zvadzoka nenzira imwe chete iyoyo maitirokiro azvakaita. Ndo same condition futi yadzoka. Madzokera azvazoita aita sekuti zvizvozvo zvimwe chete izvozvo. Zvokuti kufamba kwacho izvezvi akatanga kuti asi anorasa njere. Ndomatangira madzokero kechitu kuti asi anorasa njere. Kuita sei asiri kuziva zvaari kuita. Kuita sei anenge anotopera simba pacharo zvokuti kana aigona kumbosumudza chino anotadza ngepedzera asagone kushandisa ruoko iri. Kana aimboshandisa ari makumbo mairi akushandisa 1 kudzimara mitezo yake yasvika pakufa sezvayasvika pari nhasi. Mitezo yake yese inenge yakangoti zii. Kokutaura vanokwanisa here kutaura mukoma Misheck? Pari zvino achatotauri. Sapato ane dambudziko. Ko mudzimai vachiri naye here? Achiripo hake mudzimai kana kuti mudzimai akazvikonewa? Aiwa, mudzimai achinaye, aripo mudzimai wake, anaye. Alright, mudzimai kuro ndiye akutomubatsiridza kuti ange ari anoita zvese. Manje achiri kuziva here mudzimai wake kana kuti achatokwanisa kuidentify mudzimai? Ndinofanira kuti kumuziva anogona kunge achimuziva. Alright. Semudzimai wake handifunga kuti munhu anga amukonewa but haana zvaanokwanisa kuita. Alright, haakwanise kutaura naye, haachakwanise kubatsira. Haachakwanisi. Hey, ndofunga muri ngozvinzwira mhuri yeZimbabwe nyaya iri panapa, nyaya yamukoma Misheck. Vatati timbouya tizomboona dambudziko ravo, ndofunga muri kunzwa kuti rakatanga sei. Toda kuti timboonawo mukoma Misheck. Ndicho chikumbiro chedu. Timboonawo mukoma Misheck kana zvichikwanisika. Alright, munovada pano panze here? Atogona kuenda kwavari ikoko tonoona. Alright, aiwa zvakanaka. Alright.